Eh, tisvikewo pano zve. Oh, svikai mainini. Ah, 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 maiguru ko muripo? Oh, mainini. Ah, moro mai. Wakadiko mwana wamai? Unofara, makadiko. Eh, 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 eh. Ndikati zvendiuye kuzokorokotedza. Magona mama. Ah. Ndashaya kuti ko mainini havachauyi kuno sei? Ndofunga wakangoti godo. Ndikati godo. Izvo zvinoita unofara ndichiita. Dai taenda kana kuma kumajuru ndajurujira zvangu mwana wangu. Ah, uchaenda kumajuru munhu wakatengegwa mota. Kana mwana Ndanga wakakuti wakatengegwa mota. Mota yakatengwa asi vana vangu zvavakakura vachidya zviya havana kurasha chivanhu Right, chavo. hauna kuda kuvachinjisa. Kana izvezvi chero akauya weUK uya akauya chaanoda madora mukusha mubobora ma anoni mauya awa majuru ndozvaanenge achida Saka iwe- mbeva ndodzaanoda weUK Chimira uyo. zvembeva handizvo zvandafambira. Saka iwe uri kundiudza kuti mota yakatengegwa ndiyo iyi yatakazembera iyi. Iyo iyi yandiri handiti kuona mumashure. maindiona ndichizvara muchiti kwa he vanozvara sembeva gore riya randakawanikwa ndikaita gore mwana gore mwana mukandiseka raini rose ndichangowanikwa gore riya mukati ha ke zvino ndanguva mbuya apirichard vagara tatata. Aiwa, mbuya Pritchard mafamba. Ndeyangu iyi. Ii. Yandakatengegwa ndikati ha zvino zvokwadi ndati chimbondidzidzisa ndakagara pamberi apa. Mbuya Pritchard ndosaka mava kutishainira musingachauyi kumusangano Hakuzi kwedu kuva kushaina. kune vamwe uku. Handiti makazvara vana vaviri mukati ye tozvarira pachirungu zvinoita varungu. Ini maindiona vana vangu vandichiindisa kumishini nenyu mari yendari ndaibika ndari. Ndiani asingazivi kuti Past is pano past, mbuya pano Pritchard. paiva pendari pano Past pamusha. is past. Inga ndovuya kuti tiite ushamwari hwakare hwataiva nahwo huya. Chishanu choga choga zvaizikamwa kuti ndari kwambuya Pritchard. Ndichiindisa vana vangu kumishini. Handina mwana akadzidza papa, handimoziva kuti handina mwana akadzidza muno ini. Vana vangu vaenda kumishini vose. Ndozviziva, mbuya. Kana vavuya holiday, vaivaona vana vangu vachifamba vachitengesa muriwo vachidii kuti vawane mari yekundorya kumishini. Ndichivakangira mutetenegwa, ndichivabikira mufusha, vachiinda ike zvino izvi ndangogara. Chiregai nhoroondo, Ndangova maiguru. vapiricha vechirungu. Moziva ndabva kwasabhuku Miruko, saka zhara yavapo. Ndandida kudohwa kuti haana kubika here muzukuru, tidombomwa zvedu tii. Ah, zvotingadiko. Wadika makarega kuzvara vasikana muchindiseka imi muchiti mozvara pachirungu. Zvino vaviri wenyu wakamitisiwa umwe umwe wepiri. Ko Ndiye ndozvinokutaura wakawana here mukadzi izvozvo? asingadi kana kukuvonai. Handidi mai muroora wenyu handikana Amukora kuona. hadi kundiona asi Iye zvezvine basa zvaikuti kwai netii bhoroya yandoda kuti gore riya. Seka zvako mwana umera. Zvawakudondiseka nhai mbuya Piri? Seka kana mukaona zvimwe zvarai vana chero bhaibheri rakataura wani kuti zvaranai muwande semusheche wegungwa. Imi moti vaviri kwatoda kuita sevarungu. No varungu vakagona kazvi. Varungu vane mari dzavo. Imi motevedzera varungu. Nhasi hakuchina unokuchengetai. Zvino Isu vana mbuya wakudonditsvirira Piri. ndichazvara here ndakaguma uri? Handimoziva kuti ndine vangani. Ndoziva kuti wakabereka. 10. Umwe ari kuUK, umwe ari kuSouth Africa, umwe webhuruwayo waiva pano zuro. Vana vangu vose hapana mwana usina mota. Vana vangu vose ende vana vangu ndakakogona kuvadzidzisa kuti Mwari mberi pazvinhu zvose zvaunoita. Imi mbuya Pritchard haikona kuda kundiparidzira zvenhema saka mora wangu kuti muye mondiparidzire zvamuri kureva izvo. Auya pano Ndokubatsirai nei pano chomona ndikubetserei nacho chii? Ndati chingondipawo Nana kapu inini. yetii wauda wakutondivhurira mavhesi ebhaibheri. Mauya kudya zvinhu zvevana vangu pano. Mbuya Pritchard. Mauya Mbuya imi Pritchard. chamanya kufambira pano chii nhai mainini? Mbuya Pritchard haikona kudaro mbuya Pritchard. Mbuya Pritchard. Dai madombo ya nejege ndavaraikwa zvangu uchijurujira mwana wangu weUK majuru unomada uyu. Ini pano handichagarisi chiti chindiburitsa hako ndinde wandidzinga pano. Ah. Ukaona futi gumbo rangu mbuya Pritchard. Neshomwe iye zvishimwana zvangu izvi zvokupedzisira zvekuCanada izvi. Saka ndikoibva ndouya ndoda kuti mundibikire nhingirikini kwemboora newedovero shomwe zvandaiva kubikira vachikura zviya ndichashayikwa. Vana vangu havana kurasa hunhu hwavo. Mbuya Pritchard Chikafu chavo chiya chavaidya vachiri vanana chavanongodana nhasi. Chiregai hanyu kundibudisa kwacho mbuya Pritchard ndinde ndoga. Ndoiziva zhira yekumba kwedu. Ah, Ah, nhai mungaita basa rekundidadira Canada Canada ndokuti kudii ikoko. Mugare neCanada yenyu. Eh, muno mudunhu mutambe neCanada yenyu iyoyo. Dzidzisai vana kuti vanhu ngavazvarane vawande. Mangwana unowana unokuchengeta. Handiti? Tike zvino izvi tangogara tatata. Iye zvindodlei chii chandisingadlini pano chandinoda? Ndodla zvandoda, ndovata pandoda. Zvose inyaya yekungoti hedu tachembera iye zvindingadai ndongozvifambira nemota yangu muno.